Hi guys, welcome to Fuzz TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. As we all know, Holy 10 aiwari pane imwe show paakanyomba winky kechi2 guys. This time ataura zvinhu zvisina kufadza nyange mafollowers ake mamwe atodedzera kuti watsvedza. Saka mafollowers ake nemafollowers awinky d adedzera kuti ngatiendei tinoita iya inonzi unfollow winky d. Tichitaura kudai Holy 10 atoruza almost close to 10,000 followers in 24 hours. Vazukuru vambuya nehanda vangaitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana-siyana. Aripo mumwe munhu auya akanyora kuti makanyanya kumupa mazino ese pekutanga kunge madentist. Mumwe munhu akati but azoruma guru risina kuibva manje zvino mazino ake akudona. Mumwe munhu akati mune drama next month I bet munenge madzokera futi kuti 3000k because vari kuti ezvinezvi apa 2.988,000k ezvinezvi ndozvataurwa nemumwe zvikanzi we cannot follow someone who disrespect our national treasure. Mumwe munhu akati ndamuka nhasi ndichida kunoteerera song yake inoti pressure. Zvinhu zvacho hazvina kumira zvakanaka. Mumwe munhu akauya akati 2k followers gone cause anga ari pa 290. Mumwe munhu akati at first why did you ever follow him? Isu team maji tiriko JT ane mahwane. Mumwe munhu akati vanhu havana kutsamwira majokes ake vakatsamwira muromo wake. Mumwe munhu akati achademba hake mari yeschool fees yaatengesa 2 kids. Mumwe munhu akati ini hangu ndini ndega ndinosara ndichifolowa Holy 10 ndiri 1. Mumwe munhu akati can someone hack Holy 10's account please because riri kuda kutonetsa zimface iro. Mumwe munhu akati toda kuti asare achifolowa hure rake chete iye Holy 10 ndokuti angware. Mumwe munhu akauya akati follower yaHoly 10 vese vari kufolowa Holy 10 imhata dzevanhu. Mumwe munhu akati dai zvatowedzera kudarika ipapa hatinei nazvo. Mumwe munhu akati haasati ati sorry kusvikira ati winky d nachamisa ndibaba vedu tozomuregerera pasina izvozvo anopera chete. Mumwe munhu akati 2k chete zviritori zvishoma zvingatiwedzerei kufamba kwedu. Mumwe munhu akati you can't say winky d tricked you when you heard the song before it was released and agreed to it. Mumwe munhu akati touch not the anointed winky d. Mumwe munhu akati what I know is everyone anotuka gafa anopera kanonaka chete. Mumwe munhu akauya akati we actually need to report this account. Mumwe munhu akauya akati vana vevhu kana vafunga kuzviita vanozviita chete. Mumwe munhu akati zvichapera mukaita dzungu muchaona imi. Mumwe munhu akati keep it rolling toda kumusiya ku 10k followers anozviitisa mufana wayo. Saka ndonyaya iripo vanhu vari kufamba vachidedzera kuti ngatiti Holy 10 down, ngatimurove nemafollowers akadecrease. Vamwe vari kuti account yake ngaihekwe. So guys, vamwe vari kuti account yake ngaireportwe. So guys, ndonyaya ngatauya nayo Holy 10 as we are talking right now I lose 10k followers in 24 hours. Thank you so much.